Masimba here tete, ini ndiri musikana ane 25 years, uye ndakarumwa nechekuchera tete, chekuzvigofera chaicho. Ndaiti ndichaita soft life, asi kuda zvakachipa segonye, kwakandipinza maproblems mahombe. Ndakasangana naKudzi ndiri mufainal year kuuniversity. Kudzi airatidza kuti munhu akarongeka materially, financially and academically. Tete, Kudzi aiva chartered accountant, ndichingoita graduate program yangu yeUHR, ndakabva ndakandwa pakitchen. Kudzi akanditi chero zvangu ndaive ndiri qualified HR, ende mabasa achinetsa tete, ndaizoita zvangu a well-kept housewife. Kudzi akanditi ndiite research yekuti ma-entry level HR aiwana mari pamwedzi. Iyoyo ndiyo yandaizopiwa kuti ive yangu, kwete yekutenga magroceries katete, asi yangu by self. Chandaizoishandisa ndainge ndisingabvunzwi. To the outside world, I was the perfect spoiled princess. Ende kuva spoiled, ndaiva zveshuwa tete. Asi tete, mumba mangu ndaiva nedambudziko rekuti Kudzi aisatovamo. In fact, aive netime zvekuti kwaanenge aenda hapana anoziva. Asi ndakatanga kuita feeling yekuti kana ndakavata ndonzwa kuti mubedroom mangu mune vanhu vakaungana vakatenderera mubhedha vachitaura in hushed whispers. Kanenge kazevezeve like so. Vanhu ava vanenge vakapfeka magauni eblack, vakafuka musoro. Ndingangoti all black, chaingooneka maziso nemazino oga. Ndaita kupatika ndichibva kuhope. Pandinoraita malights, ndowana mumba musina munhu ndingori 1. Asi ndava zvinhu izvi zvaingoitika ndiri 1 chete. Ndakambozama kuudza Kudzi kuti something was wrong somewhere mumba muno. Kudzi akatoseka akati it was just fiction of my imagination, hakuna zvakadaro zviri kuitika. Maybe, asi chinhu tete hachidi kuramba choita repeat mumadreams brain dzako zvinenge zvine chirevo. Upenyu hwakaendera mberi tete. Kudzi ainge ane favorite car yake tete, Prado, yakabereka vhiri kumashure uko. One day Kudzi akabuda akaenda out for a seminar, akaenda necompany car. Akaenda necompany car, akasiya his personal car. Sezvo ndaiziva kuti aida motikari zvakanyanya, ndakadecide hangu kumbomuita surprise. Ndaida kuti awane ndaita thorough cleaning, kwete kuendesa kune vanocleana katete. Asi ndaizocleana mota iyi mbune, and Kudzi was going to be impressed with me. Ko ndaigotambura nei. Ndainge ndine mahoover everything chinodiwa pakucleana motikari. Saka chekutanga was to strip mota yake yese, kubvisa makava ese, ndotanga nemukati ndozopedzisira nepanze. I was humming to myself, cleaning my husband's car. Ndakapedza kucleana zvakanaka, ndokubva ndaenda kubhutu. Ndakavhura bhutu, panogara spare, ndichivhura ndikaona paine gown reblack. Riya gown dema ndaigara ndichirota. Bingo! Ndaizviziva kuti dzaisawa hope chete, asi zvaiva nechirevo tete. Asi what I could not figure out there and then kuti relationship yaivo between a gown Kudzi neni taipinda papi. Kuti Kudzi aiva part of a cult black magic, or better yet the unthinkable, devil worshipper. Kudzi akangodzoka from a seminar iya ari mood. Indainge ndatorawo gauni riya ndikarisa pachena, handinambobvunza nezvazvo. Kudzi paakaona kuti ndaona gauni iri akangoti oh shit, ndokubva anyarara. Kubva musi wandabata gauni iri tete, vanhu vadaireti vakapfeka magauni eblack vakakomberedza mubhedha wangu, ndainge ndisichanga-varoti. Asi instead wokuona magauni payadhi yepamba pangu, ndakainvhidwa necats. Kungoti chero waona cats dzakasiyana-siyana makala, black, cream, grey. Tete, cats dzanga dzakawanda idzi, and the cats dzacho seem to be following me. Kungoti cheo pane cats, kuzumudza musoro, kuyanika laundry, unowana yakakujokora kiti, yakati kwindi yakakutarisa. Kwete, ndaive ndisingazviimagine tete, zvinhu izvi zvaitoitika. Pamba panga pasina makonzo futi, saka ini wadzaitivera ndaiva gonzo here. Ndakadhiraivha ndikanoudza tete vangu kuti ndaive ndaita dambudziko recats dzainditevera. Vakati ndo anonzi masoft life problems yavo. Cats chaiyo ingashaisa munhu pisi. Vatete vangu havana kufunga kuti cats chaidzo dzingandipa maproblems pamba pangu. Vaitofunga kuti ndiri kuexaggerate. Ndakabatira chirungu padenga. Tete, ndinoda kutaura chokwadi kuti kubva zvadarohwa naKudzi, prayer life yangu was non-existent. Either I was too busy to pray or tired. Ndaingoti ndichati ndonamata, ndichingoita procrastinate tete. Kuchechi kwacho tete, ndainzwa senge ndiri kutamba nenguva. Ndowa senge vaparidzi vari kunditambisira time. Asi ndakaona kuti kiti idzi dzaisava normal.
maitiro hadzaiita behavior yadzo tete. Something was not make sure. Ndakavhomera bhaibheri rangu mubox rainge aro ratova nemadandemutanda nekusaverengwa. It's like my prayer life had died tete. Pandakatanga kuda kuita revive my prayer life, Kudzi akatanga kuda kundiita discourage. Achiti Christian religion is an invention of white people. Tete, handina kuteedzera zvaitaura naKudzi, nokuti Kudzi aiti kana ari pamba katsi dziya waisadziona. Kana asipo Kudzi ndaidziona. Kuita senge morning spirits tete, following me everywhere I go. Ndakatanga kunamata nezvazvo tete ndichishandisa mavhesi akasiyana-siyana emubhaibheri. Pandakatanga kunamata tete, mufaro mumba wakatanga kudzikira. Mafights between me and Kudzi akatanga kuwedzera. Fighting over silly things. Zvisina kana nematore ose. Umwe musi aite 24-hour fast tichirwa nedenga. Ende mweya mutsvene wakataura neni kuti ndiite anoint water. Ndinamatire ndirini. Ndobva ndamwaya yedhi yese mukati nekunze. Kudzi akadzoka kubasa. Akati mumba maipisa arumboda kunobuda for fresh air. Ndichibuda panze ndakaona panze pane musangano wekadzi. Kuita kukokana yainguva nyeu tete. Ndakadira anointed yangu tete pakadzi dziya dzimwe dzikatiza dzichijambajurawo. Asi kune imwe yaiva leader yakada kuita nharo ichiuya kwandiri. Ndakaidira anointed water kaita senge yafenda zvokuti dzimwe dzakatomboya dzichema kwazvo. Kuda dzaifunga kuti kiti iyi yafa. Asi tete ndiyo first time ndakatanga kuona kuti kiti dzinochemana. Kudzi akadzoka kuwoko yake akabitirirwa ende akanyorova kuti dhaba kusvika hembe dzemukati. Iwo kunjani inoita kuti munhu adzoke kunge adirwa mvura so. Akanditi ndaifanira kumbodzokera kumba kwedu kunorayira sezvo ndaiita zvainge andirambidza. Tete makambonzwa kunamata kuchirambidzwa munhu. Ndipo pandakazoona chiedza tete. Kudzi aipractice dark magic inonzi therianthropy, yekuti munhu anoita zveuroyi anochinja physical form otorafomemuka, chero shiri, chero gonzo. Chinangwa chake chiri chekukuvadza. Ndosaka Kudzi anga adzoka anyorova naye. A lot of things made sense. Ndosaka ndaiti kana Kudzi asipo ndipo pandaiona mazikatsi ekukuraya. Kana aripo hapana chandaiona. So kuti he cannot be a cat and a human panguva imwe chete. Anotora one form. Saka ini, what was my role in this? Aida kundisacrifice here. Ndiye aiva leader here wekiti iyi. Soft life yandairarama. What was his source of money? Asi aindimarineta here sezvinoita huku zviye kuti kana vakuda kundiitira sacrifice ndinenge ndava netest. Tete, kubva pamba paKudzi ndaibva, asi ndaiziva kuti bhetru yandaifanira kutarisana nayo yaiva yeye. Ndakati afondere tete vangu vauye proper procedure sokuti aiva asina kundinhunga mumweya. Vatete vakati vachauya after a week sokuti vaibvisa nzungu dzavo mumunda vaitya kuti rupfuna mbuya rungaoresa zvirimwa zvavo. A whole week tete ndakanamata nekuti ndaiziva kuti my life was in danger. Tete vaigona kuzouya asi vondiwana ndafa. I covered myself with the blood of Jesus and summoned hondo yekudenga kuti uye kuzondibatsira. Tete ndati ndikauraya kiti 1 kope mangwana makuseni payadi paifuma pane zikiti rakafa randaizoti vamoyo vaitibetsera basa vapise neparafini. Ndakatanga kuataka 1 day kope kukauya ziking cat rikandibvunza kuti ndaive ani ndaiataka kingdom yake ndichikonzeresa hafo. Kudzi akatanga kusadzoka kumba tete. Vatete vangu vakazosara vouya kumba kuti vanzwe kuti yaive nyaya yemu. Kudzi haana kuzomboonekwa zvakare tete. Imba ndakangosiyawo zvakadaro. Patove ne2 years ndabva kumba kwaKudzi. Kwakutomera uswa hwakareba kundipfuura. Chandisingazwisisi tete ndechekuti Kudzi akafa paifuma pakafa kiti dziya. Akaendepi? Ndiye king weKate Kingdom here. Is that the reason why tanga tisina mwana? Aida weKate Kingdom anova andakatadza kumupa. Saka Mwari ainge andinzvengesa mumotozve. Tete ndakanzidza kuti vanhu vaye vanoti gonzo rine behavior yemunhu vanenge vasinganyepi. Chero vanoona mhuka dzavasinganzwisisi vaya zviriko. Variko vanhu vanosanduka kuita mhuka for the purpose of hating vamwe. Especially those who possess special gifts tete. Ndosaka muchiona kuti people who are spiritually gifted miedzo haiperi kwavari vanenge vari under attack. Asi ari matiri mukuru kudarika ari munyika. Iko zvinoti ndava prayer warrior. My spirit is more sensitive and ndava kukwanisa kuteerera nekutevedzera where the Holy Spirit leads me. Therianthropy exists vatete.
Good morning. Toti gaiti tokukwazisai. Makadiko muri yeZimbabwe aiwa vatete vanga vasipo. Regai nditi ndanga ndisipo ndinokumbira ruregerero asi zvinenge zvisingaiti kuti kana family yabva kuZimbabwe yauya kuzondiona kuti ndimboita zveinternet handiti ndandimbobikira vana mai vakauya kubva kumusha aiwa pamba pakazara kuti ta. Anyway, vanhu vakaparara saka ndadzoka zvekuzokupai mastori. Sometimes life happens nemangoti muripi moita sekuti imi handichabvumzi kana kubikira vanhu hamusadaro zvenyu. Maiwa nyaya iyi kuti inyaya inotyisa fani. Vakarogwa nemurume waichinja waishanduka kuita nyoka, all in the name of kuda soft life, but I don't think she wanted a soft life. Vakanga vasangana nemukomana wekuuniversity zve zvakaoma.